mafanzi muri ngoda ndiko kusanga tichibika zwa munoda. Volo suzwa kundozvitofamba. Ndorina nomusika wakazara kudai. Ndakundikana kurarama. Mazona vanorarama madhikiya muZimbabwe. Savera ndakambora kuti teacher kuti zvakaramba. Sera sei? Ndakambora kuti teacher che. Upenga yo. Mabasa akazara unoda teacher. Hapana mabasa ari kwapa ndatofunga kuenda kumazuku. Kwenda? Kuzuku kusha. Saka yo uda kushanda hurumende chichi. Kozvimwe zvizi ngamikaita. Hapana panombofa wakata hero shawenda paHero Seka bhozi kushanda hurumende. Nema. Hauzoshayo kachindano kachipambera. Zvitire zvishandire. Amukana unokunozonzi kuenda paHero Seka. Amukana yo yakutaura yo. Pana mukana hapo. Zvito zvakasiyana siyana. Zvishandire wangu. Ndoto zvitobhadhara paZimbabwe. Uchishandira ngotura badhara. Ugara maoko. Sister. Tukpai, madomasi aripo, machangs aripo, madora, baked beans, apple, cabbage ripo, onions. Ndikuda zvangu macabbage yakuti mari cabbage 180 bonds $1. 180. Aritra kuira month. Cabbage. Ndikuda cabbage. Cabbage 1 for 5. Ndimsake change yangu kuti yakamira siya. Inokwana. Bolo sikomuna wako wakutoenda zinotora cabbage racho. Ko sister. Sister. Ko cabbage racho mangu na makadaro. Mangu enda cabbage racho zinotora ka ndasi. Nesi takaona ke. Sese nyamarazo kushushikana. Chichukiti. Muna kashika wadeso, Nakashika wadeso, msadaro. Muka vimeta ma stress na sisi. Shinani kongo. Shinani zashaka. Ma stress ambo yoro kulona wanaka wadeso. Chichukiti. Shaka wanda shidipa wanda sinko. Ewa, imu chimanje. Ini ndo kunokubasira izvi pane zvese zvinochikunetsa. I'm there. I'm there for anything, sister. Sure. This one wacho ka hapana. Muzvikwanisa. Zvese chanomutira chese mukunduza. Saka kana mufantsa zvese zvandikudeni. Sure. Tenda. Mona manje. Timos. Check ndasiya pa sera. Bongolo waskiro izi. 2 minutes. Volo zikwendoza maprice iri apo. Wangu madomasi 40 bond. Apa 20 bond, 30 bond, 50 apa 40 apa 60. Mabana 20 bond. But sei uchingotera uno so. Waskiri kana haibva pa kaniyo. Umana. Waskiri. Volo zoka. Aiwa madira kwebhurugu asi right iwe. Saka kutoende baba. Manje mira hako zvichakuwana. Sifanele. Pindawo. Sabona kunogara wedu. Karibu wedu. Sasheti. Sasheti. Vise. Ndwangu. Ndari masera. Ko madomasi mariwa. Ngazanza nzidura for chitoro. Achira mangodiwa mdare baba. Chama ora. Aingotora muri kudai baba. Ndipoka plastic. Nzacho. Natusudira nchikumbeti mapilesi. Kumbero. Kutswa kunobvisa kuti. Tozibvisa kuti. Manje ndikubvisa. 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 Ungunobvisa wega. Mana ndikubetsereni. Ndikubvisa. Okay. Ndikubwe. Ndikuzangwe. Usarwadziwe naika, chingosiya wangoleka, wapa watu
kusubscribe unoone mutakunanza